kwaita muta kunanja kunoko kuvaradzwa zvisina makuvoko manotinakidza ndeve kuloko ndeve kuNB Films. Januku. Jati! Eska Jati? Useko Blake. Ndiripo. Kwenda kunonoka kuya so nembwa dzandakufonera. Ndachisuka maziplace akawanda kudai kwa kune vayenzi mumba kwedu. Saka wapedzako. Ndapedza. Kumapukuta. Ndatorongedza. Saka uri sei mama namudhara? Varipo. Kwanza dzako dike iri sei? Iripo enda kumombe. Jati tingoti kagaga una time kandaenda kumba dodzokera kumba. Inga ndikutaurawo neBlake. Jati! Blake mbomira kana kudaro naye. Ndikutaura wani. Apa mama wangu wako wakaenda kumusha. Wakanoona mai vavo vasikunzwa zvakanaka. Uona kuti chi Blake? Garden mbomira izvozvo kana Blake. Izvaunzweka garden kwedu kakwe muri wandikasima last week yauya. Wasvika apo wakura. Nepizi dzedze dzaibva ka saka datombokutemerawo dzekuenda nadzo kumba kwenyu. Aiwa tinadzo kumba kwedu tinadzo. Kana tsime redu ranga radzikira mvura ka. Saka ndakawedzera kuti chera. Blake kanimbomira izvozvo kamwe. Saka mvura yamo yakawanda. Koko unongoenda. Naija ndozondavinga. Ndozondavinga here zvokudzwa zvekutsima zvekugarden. Ndozondavinga here. Saka kumba kwedu muri wauri kohobho tsime ririko. Chiwo chimwe ndozondavinga here zvozvo naiwa Jati. Kuti tandara tiri panapa. Ndigare zvozvo. Next sapote chindedza zvozvo nemusoro wese. Ngatinobhohwa iwewe. Blake kanidzoka. Ndozonokutemera huko. Temera chi sara wega. Ndigare zvozvo. Musikana uyo mana. Apa madira ndomuita. Apa ndachinyaro nyasumudzo ndonyasotaura nyedzi chi. Ai ndonyara chekutaura nemusikana. Apa ndomuda zingaiti. Dai mama wachidzoka havo kumusho. Ndaenda nekuchera mvura. Mimi chimbomuona uri mweziva paanenge atsamu. Ngadende.